Arimudzimai. Arimudzimai. Kana. Nei. Vanozivana ivo. Ubatiswa mota. Ndako. Semusikanzwa manje. Motikari. Kuchandisa. Uri gatendere. Ndiye kutaidi. Mpatimo mamune. Mpatimo driver. Bona mpatimo mamune. Josa uyanase. Kwesindechei. Maita chido sana kaka. Guys, tatso kakuna kugokwe tikataka chipure chiona ziri kutapirirwa. Muteka kwirira nditsi kwikwe. Kadona. It's kwekwe. It's just kwekwe. It's kwekwe. It's kwekwe. Muta tikunzike nyika. Chimishino sarukwa mnane. Kirishi. Nyoni. Wakapasa shari. Ani wakawanda wakana presa. Nusa hosta rukana tanta kuna kodi armashi. Uda kucha waki. Waka futi. Pamatanga mashoma kuchina. Kongodi. Awacha oti. Kuno kwedu mazhinji. Changu songo sina miso zangu sina mbosika kwa mazhinji. Toro. Kondimi. Right, makasi bereni. Right. Hayi wata tukuziona ukuthi kutsikwa. Siriseko basi. Kugezesa. Yerisi. Lise muru. Uya zvemumudza sei? Avanoziva. Chiita ikati ni communication. Ndende mbonona kuti vanoziva here. Ai mbomira. Muti Ishe. Mandiziva here. Ndiani? Ndakuona. Mandiona ndiani? Upishe. Hamuchandiziva here? ndinoziva. Nisitira kumarikangamwa. Sherem. Chimuudzai chiite zvamama. Ai udzai ndonudza mu. Chiudzai kuti Sharon wasvika. Kwai mhoro nokusikana. Yewo zvimhorosani rupi. Uripo. Komakadiko. Makadiko chimuudzai zvamama. Mudzei. Vaudzei kuti ndiani? Anoziva here. Unowaziva here. Zviya izvo zvangoti zvakutishamisa ndinobva zvato. Tida kumbozviona zvipi? Vataurira nevanhu. Todawo kuona zviya vhidhiyo rakarasika rezviya zvipi. Kwai tipe zvemunzeve zviya kwai boti pai. Kwai vazandisichero. Uya mhani uroverove zvavangozvita. Vanhu vatazara kuti kana adai vamudza kuti kudii kana vadai vamudza kuti ava vanenge vachingo. Kwai mhoro. Chicho. Munhu. Angava mimba. Nei. Nenzvimbo. Nesipe. Arimudzimai. Arimudzimai. Kana. Nei. Vanozivana
you. Oh, but so mota. Ndako. Semusikanzi manje. Motikari. Kuchandisa. Uri gatendere. Ndiye kutaidi. Oya. Mpatimo mamune. Auto driver. Wala. Mpatimo mamune. Siteji. Watu nakupinda mali. Josa uyana si. Kwesindeche hii. Azidete. Maita chido sana kazo. Guys, tatso kakuna kugokwe tikataka chifure chiona ziri kutapirirwa. Imuteka pirira nditsi kuti. Kadona. It's Gokwe. It's just a peke. It's a peke. It's a peke. Imuteka kunzike nyika hii. Baba Francis. Nana bhuti vedu vaviri ava tatirikatidarike ndichivaona chimutambo chisati chatanga chatavinga ichi. Vakapuwa izvi gwendo kwadarika. Ndozvivhura nepapi kozvi. Kwa ichi zviviri hazvo. Saka ndoma uyu anonzi my hearing aids. Ndo ndakauya nawo. Unfortunately video yacho ni yakarashika patikati kavapresenta vachiita zvise. Saka ava vanga vachitanzoni zvakashana mbichambira kuda mabhatiri akapera handizivi. Asi zvaihwa here? Vai kunzwa. Vainzwa. Saka zvoda mabhatiri. Handizivi kuti chii. Taurai tinzwa. Choda chii. Chitaurai tinzwa zvakashanda here? Kushanda zvachanda asi kuti ushatsa makuseni. Usika masikati bhatiri hari. Hazviti recharge here? Rinenge ratopera. Saka like akatumira chanogona kunge achiona kuti ndikaziva kuti zvoitwa sei ndozongoudza vana kugochangamira kuti zvoitwa sei nekosina handiziviwo zvoitwa sei. So because I think akatenga zvezvokuti bhatiri rikapera zvokwanisa kushandisiwa futi. Saka parangopera vati hazvichashandi. Asi ava vaiva kutova. Wainzwa. Vaitotaurirani. Kutonyatsotonzwa. Saka asi anga asinganzwi. Uyo. Chakaramba. Ureiti saka iri bho. Indanda yakuzokona ndakuinda. Ko madarika pane kwamamje pakati. Ndatofambira zveimi kungodarika kuti ndingokuonai kuti muri sei. Ndizvozvo. Haiwa maita zvakanaka. Oka. Kubva muna November paya. Saka mune laki zveimi. Vamwe tane makore maviri tisingavaoni. Chiudzaiwo kuti uyu ndiani wauya nhasi. Uyu unoletsa kunzwa. Chimunyorova muchiita zvamunoita. Pomuzomutaurira ndainda. Ini ndisipo. Ite secret. Ava kumunongedzera zveimba yavo kuti uya akavakaimba. Asi muoni magutu nikuno. Zvakanaka chose. Tongori makutoka mafuti wane mafertilizer. Guys, bye bye. Guys, bye bye. Takuinda. Ndangu yazova. Aiwa, tinotenda.